tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba kuti muri kufamba nesu pazvidzidzo zvatinokutumirai nguva imwe neimwe, zuva rimwe nerimwe. Ndichivimba kuti muri kufamba nazvo muchidzidza shoko raMwari richiwanda mamuri. Haleluya. Makorose 3 ndima 13 kwanzi shoko raKristu ngarigare mamuri riwande. Shoko raMwari rinofanira kugara mauri riwande. Haleluya. Ndoda kutanga nekukuzivisai shoko romwedzi uno wambudzi, shoko ratakapiwa nomuranda waMwari mufudzi Chris. Ava ndoda kutenda zvikuru, ndoda kuti pamukana iwoyu watinawo kuti tigone kusangana tichinamata pamwe chete. Haleluya. Kwanzi mwedzi uno wambudzi mwedzi wokurindira tichinamata. Haleluya. Mwedzi wokurindira tichinamata. Ndinofara chose nekuti musvondo rapera takati tatotanga kutaura pamusoro pekunamata. Toda kuendera mberi zvekare musvondo rino tichitaura pamusoro paizvozvo, asi takati tatotanga kutaura pamusoro pekunamata. Sikwai mwedzi watiri kurindira tichinamata. Mufudzi Kristu vakataura vachisimbisa shoko iroro vachiti chitsvaka nguva dzako dzokunamata. Ronga nguva dzako dzokunamata. Zvipire pakunamata. Mwedzi watiri kuzvipira pakunamata zvakanyanya. Zvinozvipira kunamata zvakanyanya. Zvijaidze kuita saizvozvo, zvirovedzere kuita saizvozvo. Mwedzi wokurindira tichinamata. Haleluya. Asi takanga tichitaura pamusoro pekunamata ikoko, musvondo rapera tikati Minamato Haifanani, kunamata hakufanani. Takaverenga muna Luka 11 chete ndima yekutanga. Kwanzi Jesu vakanga vari pane imwe nzvimbo, vakanga vari kunamata. Vakazopedza, mumwe mudzidzi wavo ndokutaura kwavari akati, Ishe, tidzidzisewo kunamata. Johani akadzidzisawo vadzidzi vake kunamata. Haleluya. Takadzidza zvinhu zvakadzama ipapo, zvinenge 2 kana 3. Chokutanga ndechokuti tinoona vadzidzi vaJesu vanova vanhu vanga vari vaJudha, vanga vakakura vachinamata, vachiverenga Bhaibheri, vaitova nawo mabhaibheri, vaitoadzidza, aidzidziswa, vakakura vachingodzidza izvozvo. Kunamata kuvaJudha ndo yanga iri tsika yavo, kunamata Jehovha, kunamata Mwari ndo yanga iri tsika yavo. Asi vakaona zvakafanira kuuya kuna Jesu kuti tidzidzisewo kunamata. Nemhakei vakaenda kuna Jesu kunoti tidzidzisewo kunamata. Chii chavakanga vaona pavari? Bhaibheri rinotaurira apa richiti Jesu vakanga vachinamata, ndokubva vopedza kunamata. Mumwe wavadzidzi wavo ndokuuya akati tidzidzisewo kunamata. Sei akadaro? Zvinototadza pachena kuti Jesu vakanga vasiri kungonamata minamato yanga ijairwa nevadzidzi ava. Vanga vasiri kunamata minamato yanga yajairwa nevarume ava. Uye varume ava vanga vakateerera Jesu vachinamata. Zviri pachena kuti pavaiona Jesu vachinamata kudaro, vaitozviona kuti munhu manamatiro ari kuita haasi kunamata savaFarisei, haasi kunamata savanyori, haasi kunamata sevaSadhusi, haasi kunamata sevapiri, haasi kunamata chinamatiro chavajaira. Zvazvitori pachena kuti wanga asiri kunamata saMozisi, wanga asiri kunamata saDhavhidhi, wanga asiri kunamata saIsaya, wanga asiri kunamata, nokuti deno vakaona sokuti ari kunamata saMozisi, vaingoenda kunovhura Mozisi voverenga minamato yaMozisi. Deno Jesu wanga ari kunamata
saDhavhidhi, varume ava vaingoti tazoona kwaanotora minamato yake, taakuenda ikoko ndokotodzidza. Asi vakati tidzidzisei kunamata, nokuti vakaona kuti Jesu vakanga vari kunamata nenzira yakasiyana naiyo. Saka ndochokutanga chatinoona ipapa. Chechipiri chatinoona ndechokuti vanoti tidzidzisei, nokuti Johani akadzidzisawo vadzidzi vake kunamata. Kureva kuti vakava vaenda kuvadzidzi vaJohani, vakawana vadzidzi vaJohani vachinamata neimwe nzira. Vakabvunza vakati, ko, munonamata muchidaro sei? Vadzidzi vaJohani vakati, ndo zvatakadzidziswa naJohani. Sei vadzidzi vaJesu vasina kungoti chitotidzidzisaiwo, nokuti vedu tenzi vanga vasati vatidzidzisa? Vakaziva kuti chinamatiro chaJohani nechaJesu hazvifaniri kunge zvakafanana. Minamato inosiyana. Tikati munamato unobva nokuti uri wani uye iwe uri ani. Uri wani, uri ani. WaJohani unonamata saJohani, waJesu unonamata saJesu. Uye uri ani. Haleluya. Saka haungonamati munamato wakangokura uchingonzwawo vanhu vachinamata kunzoko. Haungonamati munamato wakangosangana nawo ukanzi wakanamatwa naSoromoni. Handisi kuti yese ndo zvake, asi kuti unofanira kunzwisisa kuti kana uchiverenga munamato waSoromoni unofanira kuona zvinofambirana newe nezvisingafambirani newe. Kana uchitarira munamato waDhavhidhi unofanira kuona kuti zvinofambirana newe nezvisingafambirani newe ndezvipi. Zvinowirirana newe wotora, zvisingawirirani newe wosiya. Saka zvinoda kuti unofanira kunzwisisa rudzi rwako, wava munhu werudzii. Haleluya. Wava munhu werudzii. Bhaibheri rinotitaurira 2 Vakorinde chitsauko che5 ndima ye19 inotitaurira, saka kana munhu ava muna muponesi, wava imwevo mhuka itsva. Zvaakanga ari kare hazvichisipo, tarisa uone, zvavapo zvose zvava zvitsva. Wakashanduka rudzi, wava chimwewo chipuka, wava imwewo mhuka. Zvawakanga uri kare zvakapera. Chirega kunamata semunhu wekare. Kana wanga uine minyama usati wauya kuna Jesu, kana wazouya kuna Jesu chirega kuramba uchinamata uchiti Mwari ndibvisewo minyama. Zvakare zvapfuura. Nzwisisa izvi ndo zvinoreva ruponeso. Pana vamwe vanhu vanoswera vachingonamata vachikumbira kuti Mwari vabvise zvinhu zvakabva pavakaponeswa. Kuponeswa kuzvarwa patsva. Wakazvarwa patsva ukauya wava munhu mutsva, wava imwewo mhuka. Kwai zvekare zvakapera. Haleluya. Zvekare zvakapera. Zvipi zvacho? Zvirwere zvekare zvakapera. Minyama yekare yakapera. Zvemadzinza ekare zvakapera. Hauchisiri wedzinza riri kwamazvimbakupa. Wava wedzinza raAbhurahama. Wava nedzinza ramuponesi Jesu. Saka chizviona saizvozvo. Chimwe chinotoita kuti zvinhu zvedzinza rokwamazvimbakupa zvive zvikutevera inyaya yekuti unozviona sokuti uchiri mazvimbakupa. Ndo pane dambudziko guru ipapo. Hauchisiri. Chirega kuramba uchingokweva zvinhu zvokwamazvimbakupa nokuzvidza mazvimbakupa. Kana ukazvidza kuti ini handisi mazvimbakupa, zvinhu zvokwamazvimbakupa hazvichauyi kwauri. Haleluya. Wakashanduka rudzi. Usanamata semunhu ane minyama. Usati nemhaka yekuti ndaimbova neminyama, saka Mwari ndibvisewo minyama. Hauchisina. Asi uda ungati ndiri kungoona minyama yacho iri kuramba ichingonditevera. Nyaya haisisiri yokuti pane zvinhu zviri zvinofanira kuitwa. Unofanira kubviswa munyika, asi nyika inofanira kubviswa mauri. Zviviri izvozvo zvinofanira kuitika. Kwai kana ukawira mumadhaka, tinofanira kutanga takunyurura mumadhaka.
asi tofanira kuzokugezawo madhaka acho, ndokuti uchisara wakachena, wakaponeswa, wakabviswa kwamazvimbakupa. Asi humazvimbakupa hwofanira kubviswa mauri. Haleluya. Kureva kuti ibasa raunozvipa. Kwai musafananidzwa nenyika ino, asi vandudzwai muchishandurwa, mafungiro enyu achishandurwa. Haleluya. Saka ndozvaunofanira kuita. Siyana nayo, chirega uramba uchizviti mazvimbakupa, zviudze kuti handichisiri mazvimbakupa. Ukaramba uchizviudza kudaro, zvinhu zvokwamazvimbakupa zvinopedzira zvazoziva kuti uyu haachisiri wedu, nokuti unenge uchiramba uchizvitaura. Haleluya. Ndikutadze imwe ndima zvekare. Tsamba yokutanga kuvakorinde. Tatunofanira kuziva rudzi rwako. Chisambo chetatu, ndima 21 chete. Kwaisaka ngakurege kuva nomunhu anovimba nemumwe munhu, nekuti zvinhu zvose ndezvenyu. Tatunofanira kuziva rudzi rwako, ndo runotungamirira minamato yako. Haleluya. Kune vamwe vanofarira, nokuti Jesu pavakabvunzwa mubvunzo uyu, ndopavakabva vadzidzisa vadzidzi vavo kunamata munamato wokuti Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngaritikudzwe noutsvene, rozotaura chiti tipewo nhasi zvokudya zvedu zvinotiringana. Saka vamwe vanofunga kuti vanofanira kunge vachikumbira vachiti tipewo nhasi zvokudya zvedu zvinotiringana, tipewo nhasi zvokudya zvedu zvinotiringana, tipewo nhasi. Vanofunga kuti vanofanira kukumbira zuva rimwe nerimwe, Mwari tipewo zvokudya zvinotiringana, Mwari tipewo Rangarirai, vadzidzi vaJesu panguva iyoyo vanga vakatosiyana nezvatava iko zvino. Jesu vakanga vasati vafa. Morangarira kuti Jesu vasati vafa vakatosiya vaudza vadzidzi vavo vakati, musabuda muJerusarema, musatomboidza kunoparidza ruponeso kunyika dziri kure, musabuda muJerusarema, garai kusvika mweya mutsvene wauya mamuri. Kureva kuti vadzidzi ava vanga vachiri pane chimwe chidanho. Vakati kana ndikaenda ndichakutumirai mumwe munyaradzi. Kureva kuti munyaradzi vanga vasitorina munyaradzi yeye. Isu takazouya Jesu vakwira kudenga, tava namunyaradzi, tava kutaura dzimwe ndimi. Tatosiyana nezvakanga zvakaita vadzidzi vaJesu pavaikumbira kudzidziswa kunamata. Isu tava munguva inonzi zvinhu zvose ndezvenyu. Saka zvinhu zvose ndezvako, chirega kunamata semunhu asina chaanacho. Haleluya. Namata semunhu ane zvaakapiwa naMwari. Tinogona kubata nyaya dzakawanda, asi apa ndiri kutorerai ishoma shoma kuti munyatsonzwisisa kuti Minamato Haifanani. Usangoti kana Mozisi akakumbira akati musandisiya, iwe unofanira kunamata uchiti musandisiya. Haleluya. Kana vadzidzi vakanzi namatai muchiti tipewo zvokudya zvedu zvinotiringana, ini ndofanira kunamatawo ndichidaro. Kana vadzidzi vakanzi namatai muchiti umambo hwenyu ngahuuye, isi ndofanira kunamatawo ndichiti umambo hwenyu ngahuuye. Umambo hwakatouya. Handichanamati ndichiti umambo hwenyu ngahuuye. Ndava muumambo hwaMwari. Kana muchihuda regai ndiuye nahwo ini. Haleluya. Nokuti ndava muumambo hwaMwari. Apanonzi zvinhu zvose ndezvenyu. Hapana chausati wapiwa. Zvinhu zvese wakapiwa. Haleluya. Chirarama semunhu wakapiwa zvinhu zvose. Chinamata semunhu akapiwa zvinhu zvese. Kureva kuti unotenda Mwari, Mwari ndinokutendai, nokuti makandipa zvinhu zvose. Handina chandinoshayiwa. Handishayiwi mari, handishayiwi chokudya, handishayiwi mufaro. Ndokunamata kwomunhu wakazvarwa patsva. Kuda kungofunza kuti ko kana mari yacho ndisina, kwanzi vanhu vose ngavavarevere nhema, Mwari voga vave ivo vanoreva chokwadi. Mwari vanoti zvinhu zvose zvava zvangu. Saka homwe yangu yakuda kundiudza kuti handina mari yakutonyepa. Ini ndinongomira neshoko raMwari. Bhaibheri roti kwanzi tinorarama neruvimbo, kwete nezvatinoona.
Hatishandisi meso edu pakurarama kwedu. Handitariri zviri mudura mangu, handitariri zviri muhomwe mangu. Ndinotarira zviri mushoko raMwari. Rati zvinhu zvose ndezvangu. Saka Mwari ndinokutendai. Ndava muridzi wezvinhu zvose. Handina chandinoshayiwa. Ndinopa mbiri kwamuri. Haleluya. Imboedza kuita saizvozvo. Nokuti kudawana makore akawanda uchingokumbira uchiti deno madaidi, handizi kuti wati wapiwa here. Haleluya. Nokuti haugoni kupiwa chinhu chawakabata muruoko. Uchiuya kwandiri uchindikumbira chinhu chawakabata muruoko chandakupa, unoda kuti ndiite sei? Ndo Minamato inozonzi haina kudavirwa. Nokuti ndakupa, handichisina ini, ndachiisa muruoko rwako, asi uri kungondinetsa, uchinditi ndipewo. Unoda kuti ndiite sei newe? Haleluya. Asi kana ukaona ndinofara nokuti ndaanacho, hamuchionazve. Uye kana usati wabvuma kuti waane chinhu, haugoni kuchishandisa. Ndo zvimwe zvichiitika. Unenge wakabata chinhu, kana usati zvapinda musoro mako kuti chako, haugoni kuchishandisa. Ukazviziva kuti une mari, haugoni kuishandisa. Unogara uchifunga kuti hauna, nokuti hauna kuzviudza kuti ndaanayo. Saka zviudze kuti ndaanayo. Ugoona kuti haiuye here. Ugoona kuti unozoramba uchikwangwaya here. Haleluya. Ngaiti nyengetere. Babada kutenda nezita raJesu Kristu. Ndopa mbiri kwamuri, ndopa kudzo kwamuri. Uri Mwari vatsvene, makakodzera mbiri yose, ndinokutendai. Ndoda kutendai nokuda kwomurume wandanamata naye pazuva ranhasi. Taura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Shoko raMwari riri kuwanda maari nezita raJesu Kristu. Meso ake ari kuvhurika, achiona zviri mushoko raMwari, achiona upenyu hwokukunda nokubudirira muzita ramambo Jesu Kristu. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai. Amen. Haleluya. Haleluya. Zvakanaka. Hatisati tapedza kuti tipinde munguva yekurumbidza Mwari, titenda Mwari, tozowana nguva yokuverengerwa rhapsody redu neimwe nguva zvekare yokunyengetera. Mwari vakuropafadzei. Amen.
zoimba rozi dzinofuga uri mutsvene denga nenyika zoimba rozi dzinofuga uri mutsvene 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 enyika zoimba rozi dzinofuga uri mutsvene. Ongorora mweya yezvinhu. Shoko redu tinoriwana kubva kuna vaRoma 8 ndima 5 kusvika 6 inoti, nokuti vanhu vaya vanokoshesa zvinodiwa nemiviri yavo yenyama vanongotsvaka zvinodiwa nemiviri yavo yenyama chete, asi vaya vanokoshesa zvinhu zvemweya vanotsvaka zvinodiwa namweya mutsvene, nokuti pfungwa dziya dzinokoshesa zvinhu zvenyika ino dzinounza rufu, asi pfungwa dziya dzinokoshesa zvinhu zvemweya dzinounza upenyu nerugare. Ishe Jesu vaingosatarisa zvinhu, vaitarisa mweya yezvinhu zvacho. Ndizvo zvatinoona mumashoko avo, tinozvionawo muzvinhu zvavaiita, muzvinhu zvavaitarisira, mukuvimba kwavo naMwari nemurudo rwavo. Izvi ndizvo zvakanga zvakaitavo nhume dzavo, dzaitarisavo mweya yezvinhu, dzaisangotarisa zvinoitika panyika, dzaitarisa pamweya yezvinhu izvi, dzichitungamirirwa neshoko raMwari. Tinogona kutarisa pane zvimwe zvakaitwa naJesu. Ngatitange pamavonero avaiita zvirwere. Pane zvirwere zvinokonzerwa nemweya yakaipa, asi vanhu vaisaziva zvinhu izvi, vakazozviziva pakauya Jesu. Jesu vaidzinga mweya yakaipa iyi, vaingoita zvekuirayira kuti iende. Izvi ndizvo zvatinoona muna Matiyo 8 ndima 16. Ndima iyi inoti, ava madekwana vanhu vakauya kuna Jesu, vakaunza vanhu vaiva nemweya yakaipa. Vanhu ava vakanga vakawanda zvikuru. Jesu vakabudisa mweya iye, vakashandisa shoko ravo kuibudisa, vakaporesa vose vairwara. Mariko 9 ndima 25 inoti, Jesu akabva vavona vanhu ava vakanga vakawanda, vakanga vari kumhanyira kwavari. Jesu akabva varayira mweya wetsvina uya vakati, iwe mweya wembeveve, ndinokurayira, ibva mumwanakomana uyu, usadzoke zvekare. Mariko 1 ndima 23 kusvika 26 inoti, muimba yekunamatira iyi makanga muine mumwe munhu uyu akanga aine mweya wetsvina. Jesu akabva vamurayira vakati kwaari, nyarara ubude maari. Mweya wetsvina uyu wakabva wabvundisa murume uyu, akabva akadanidzira neinzwi guru. Mweya uya ndokubva wabuda. Jesu vaisangotaura, vaitanga vafunga, vaikoshesa mashoko. Vakambotaura kune mumwe murume akanga ane makore 37 ekuzvarwa, akaremara, ari pabiravira reBhetisedha. Jesu vakati kwaari, simuka, tora nhovo yako ufambe. Tinoverenga mashoko aya muna Johani 5 ndima 8. Mashoko mweya, izvi ndizvo zvatakaziviswa naJesu. Tinozviverenga muna Johani 6 ndima 63. Upenyu hunorongwa mumweya, zvinhu hazvingoitiki zvoga, zvine mweya inozvisunda. Izvi ndizvo zvaizikanwa naJesu, ndiwo mavonero avaiita zvinhu. Iwe uri mwana waMwari, unofaniravo kuona zvinhu nenzira iyi. Rarama semweya, tsvaka kuona mweya yezvinhu, ndiko kuti ugare uchikunda. Pupura uchiti, ndinogara panyika pano hangu, asi handishandisi mazano enyika ino pakurarama kwangu. Ndinoshandisa mazano eumambo hwaMwari. Shoko raMwari ndiro rinonditsanangurira zvinhu. Ndinovona zviri mumweya. Ndinovona mweya yezvinhu. Saka handitongwi nezvinhu zvenyika ino. Hapana chingandivodza mwoyo. Hapana chingandikonesa kuita zvandinoda. Handikurirwi nerima kana nezvinhu zvenyika ino. Ndinogara ndichikunda, ndichitonga zvinhu zveupenyu huno. Ameni. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi, Mariko 9 ndima 25, Mariko 1 ndima 22 kusvika 26. Tinotenda Mwari nechidzidzo chatapiwa nhasi. Toda kunamata, tichitenda Mwari nekudzidziswa kwakadai, uye tinoda kunamatira vanhu vose, nokuti Bhaibheri rinoti kuti
Chekutanga tinoda kuti vanhu vose vanamatirwe, nyengetero ipiwe neminamato nekunyengeterera vanhu vose nevakuru vanotonga munzvimbo dzakasiyana-siyana. Saka toda kunamata iye zvino tichitenda shoko ratapiwa uye tichinamatira vanhu vose nyika dzose. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai neshoko renyu, tinokutendai nerudo rwenyu, nokuti shoko renyu rauya kuzotipa chiedza, uye kubva mushoko renyu tiri kukura mukuziva kuti tiri vanani muna Ishe Jesu Kristu. Tinokutendai Baba panguva ino kuti munesu kwese kwatinoenda tinonamatira vanhu vose kuti vazive kuti kuna Ishe Jesu Kristu, nokuti hakuna rimwe zita rakapiwa pano pasi rokuti vanhu vapone naro kunze kwaIshe Jesu Kristu. Saka tinonamatira vanhu vose vasati vaziva kuti kune chiedza, kune rudo rwaMwari, vazive kuti kuna Mwari. Muzita raIshe Jesu Kristu. Riboka shakara mokotoria rimotoria maka santa raba shakara bokotoria maka zoto ramaka sikeria kotoria maka santo romo shikeri mokotoria maka santa ramokotori maka raboko tikeria moko shika zabaria maka santa raboko zotoria maka shika rimokotoria maka santa raboko zotoria maka shika ramotoria maka sakarabo kotoria makarabo rimo shakara sikeria mokotoria maka sika ramaka shika kuria maka sautoria makarobo robo sotoria maka santa raboko shika marimotoria maka santa raboko sotoria maka santa ramaka shikeria moko sotoria maka santa raboko soto romoko sotoria maka sikeri mokotoria jikaria boko so. Tinokutendai Baba nokuti vanhu vese shoko renyu rinozara nyika dzose sokuzara kwakaita mvura mugungwa, muzita raJesu Kristu. Haleluya. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe. Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org.
Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Só de cultura.